2 weekend china chinotapira kuti tapi Thursday 9 January 2025 zvakamira sei. Icho kwade muri yaZimbabwe ndipe kutenda nekuvonga ndiri mukati mekuri vane kupfapfaidza nekutsodzura ndichitima mukaseiko matima nose nyika ino ndinoziva kuti chimuti munenge makabata muri kati pofamba nacho ndinoziva kuti makaremera dzinza naife nyuro ndenye muri kufamba nacho rega ndigwesa mboko kuti mukaramba makadaro zvichafamba zvakadaro zvikogara zvakadaro chikonzero magara muripo mawo veterani ariko masoja chimuti ariko ndingangoti wese madhokotera vana muzvina fundo paNational FM varipo vachatisi varipo hey kureva kuti ndokusaka chinzi the whole nation on one station. Paka. Sorry mzukuru ningodarika kwako. Mash Central. Mashonaland Central Province. Icho kwadi. Papi chaipo. Right, rega ndive nangopinda mukoma kepi ni nyaya. Mataura ndiri kuchapa na Mash Central. Muri yeZimbabwe ndini nyaya yandakatakura. Yandakambotaura mazuva 2-3 apera awo. Ndiri mukati mekureva kuti izvo paita nyaya yemwana akashungurudzwa mushure mekurohwa akamira ari pakereke pamasowe achirohwa netsvimbo dzechechi dzacho dzinonzikana vanhu vachinge vasvika pakutenda vakatsutsumudza mudenga panofanira kuti paite basa raMwari rokutenda ndo tsvimbo dzakasvika pakurova mwana pakereke ari mwanasikana akura sei mwanasikana wa 19 years mukoma KP 19 years nyaya yandiri kutaura izvozvi mukoma KP yakaripotwa kumapurisa asi kuripoti kwakaitwa kumapurisa vane chokwadi chokuti nyaya iyi inogona kusaenda mberi nokuda kwezvimwe zviri kuitika nokuti mwanasikana uyu haana kuripota nyaya iri ega nababa vake zvakare vakaripota nyaya iyi asi nezvanga zvakuitwa baba vakasvika pakunoripota vakuno-withdrawa nyaya nokuti siku nesikati vanga vakuvingwa pavanogara vachinzi izvo mukasungisa mukuru wekereke tichapedzerana. Vese vari kudaka kuona nyaya dzinenge dzataurwa kana baba Isabel Bozhongora Washington Maremera endai paNational FM WhatsApp channel kana musati majoina ingotumira ika izwi rokuti lingi pa 0713-938-538 0713-938-538. Baba vaivhundutsirwa nani kuti withdrawing nyaya kupolisi kwamaendesa mukasadaro hamusi kuzowana rugare vaivhundutsirwa nani. Icho kwade muri yeZimbabwe ndikangotanga nyaya mukoma KP kuti mubvunzo umwe neumwe uzopinduruka uchienderana kuti tasvika pastage ipi nyaya iyi yakamira sezvizvi pane pachechi inoitwa zvinonamatwa vanhu vachinamata vari pachechi pane zuva rakati vanhu vari pakereke pane mumwe murume anoshandira kandi mukuru wekereke asi akura ane 40 years mashoko achibva kumwanasikana achiti Bozho ndibatsirei pane zviri kuitika izvi pakaitika zuva rekuti murume uyu akasimudzwa pachechi achinzi iwewe wakura iwewe chii chiri kuitika kuti usvike panguva ino usina mukadzi usati ushaya here ane 40 years mwana 19 years ndokubva asimuka akanzi asi mukereke muno mukatarisa hapana here mwanasikana wauri kuona wekuti uyu ane kodzero kuti zera rake anokwanisa kuroorwa zvikanzi aripo paakati aripo akabva taura zita remwana uyu murume uya wokusimudzwa uya achibva taura zita remwanasikana uyu pakataurwa zita remwanasikana uyu vabereki vemwana uyu vanonamata mukereke ishi vanga vasipo. Zvikanzi right zvawataura izvozvo sisi manzwa here mashoko abva kumurume uyu zvikanzi ndamada but inini handimude zvikanzi wataumude usingade uchida unofanira kuti utoroorwa. Vabereki vari kupi vari kumba ndobva yabatwa foni ndokutofonerwa vabereki kumba zvikanzi izvo paita nyaya panapa yekuti mwana wenyu awana murume kuno amai vachibva vadaira vachiti awana murume aiwa mwana akana awana murume chinhu chakanaka nekuti vamwe vana vari kungofamba vachitendera nenyika vamwe vachienda kumabhawa asi chokwadi chiripo ndechekuti iye kana ari atada murume hapana pandomusarudzira zvikanzi asi tinokudai kunoku kuti muzosvika mugare pasi nemwana uyu nokuti mwana uyu ari kuramba kuroorwa. Mukuru wekereke right zvikanzi izvo ndanzwa muchiti awana murume kana makuti ari kuramba ada kugarwa naye pasi zvinoreva kuti mwana uyu haana kuda murume uyu. Yes. Ndobva kwaitwa mashoko ekuti kwaitorwa nyaya dzine kufundisirana kusvika kwanzi izvo zvikutaura kuno kwatiri kuita kumba kwenyu zive kuti mwana ane murume pfuma yakutotakurwa kuya ikoko kuchibva kwatorwa mombe 4
ndobva dzasiwa mumota kuchibva kwaisiwa girosari rakananga kupi uku mwana achibva tonzi anofanira kuenda kumurume. Mwana uyu chakaita kuti agari pachechi nguva dzese, mwana uyu vabereki vake vane takshop iri kunzvimbo inotirwa kereke. Kutakshop ndikoita kuti mwana aonekwe achienda kukereke sezvo iri kereke yevabereki vake. So patioendesa hone zvoitwa zvakanaka chichi. So mashoko achibva kuvakuru vekereke vabereki vachitora sekutoti mwana pamwe amboda pati azosvika pakusaona kudaro kuti hazvichaiti. Nyaya yagara iyai mwana atoendesa kuma kwemurume. Hapana kuita 2 weeks mwana achibva taka kusenda mameseji kuvakuru vekereke kuti vedu we kwamakandiendesa kuno kuka ndinotukwa ndinorohwa ndanzwa nokurohwa. Ndobva tumira shoko kukereke. Vakuru vekereke vakati aiwa tinozviziva kuti uri kunyeba nenyaya yekuti iwewe patakakupa murume ushu wakamboramba. Saka hatidi mashoko akadaro manyepo. Nguva iri kufamba kusvikira mwana aita zvokutiza mukoma KB. Mwana paakatiza ane kwaakaendeswa nevabereki kuti anogara ikoko ari mukati mekuita sei mekuzorora. Mwana iko zvinozvi akazvitakurwa. Inzwai mukoma KB mwana achitaura mashoko ake. Izvi zvichari kuno kwatiri kuita haasi kumurume. Mwana akataka kutsvakwa nevanhu vatumwa vachibva kukereke vachienda kumbe kuvabereki. Zuva rakasikwa naMwari baba vachinzi imimi ndimi akaita kuti mwana atize. Mwana achitsvakwa mwana achishayikwa, mwana achitsvakwa mwana achishayikwa kusvikira mwana azowanika kuangari. Mwana paakawanika kuangari ndokunzwa pakereke. Ari pakereke achibva arohwa iye nababa vake vairohwa netsvimbo dzechechi vari pakereke. Apo mwana akazvitakura. Baba ava vane kukuwara kumwe vakatoita mushure mekunge chimwe chairohwa chakafanana nechimwe chinhu chakafanana nefenibelt yechigayo rakasungirirwa pachitanda rairova baba ava nemwanasikana kusanganisira netsvimbo dzekereke. Vachibva ipapo zvikanzi right imi muri kurohwa nyaya yekuti ndimaifurira mwana iwewe haungarambe kurohwa wakurohwa pano. Varume vaviri vakasarudzwa ipapo nemutumwa wekubiri wekereke kuti mboraka vanhu ava varohwa kudaro. Vachibva vanzi right baba imimi kana makaramba kuti mwana uyu handitakaendesa pfumba kwenyu takutumira motokari inonotakura zvinhu. Motokari ichibva yatumirwa zvakare kuenda kunotakura mombe dziya dzakatobvapo. Chigarai nemwana wanyu nemimba yake asi mombe dzinoita kuti sei takutora. So mwana uyu izvezvi vabereki vati hatina mari. Ari kungochema mabayo, ari kuchema kurohwa kwaaitwa apo akazvitakura. Hatichozivi kuti mwana uyu akakanganisika here nokuti akazvitakura. Ndobva baba nemwanasikana vaenda kunoripota kumapurisa. Baba havana kuita mukana wokugara zvakanaka pamba. Pachosvika vanhu baba vachibva withdrawa nyaya asi nyaya isina kuwithdrawa ndiye mwanasikana. Zvaisina kuwithdrawa yakakonyararwa. Pane mamwe mashoko abuda ekunzi izvo panapa takatopedza kudhara hakuna zvamunotiita kana kuti zvamunoita nokuti takasimba kudhara. Takasimba vakasimba iko pamweya here kana kuti vari connected kumapurisa handizima. Ndio mashoko avaitaura ari kutaurwa nemwana. Izvozvi mwana nepamuviri haapoko. Asi mukoma KB tinoti isusu patakambutaura nyaya yembijana pane vanhu vakauya mukoma KB vachiti bhosho kereke yauri kutaura kana iri kuMashi Central ini ndakabuda. Vanhu vari more than 25 pazuva rataura nyaya iyi vachiti takabuda mukati mekereke iyi. Ndo zvinoitwa ende vanhu vanopiwa vakadzi ikoko. Izvozvo mwanasikana uyu ari kupi? Ari kumba kwawo. Kumba kuvabereki akazvitakura pamuviri pakura sei? Ndatinokwanisa kubvunza pamuviri. Tichabvunza mukoma KB kuti akazvitakura pamuviri pakamira sei. Ende ari kuchema achiti takaisa nyaya yekumapurisa ende mwana uyu akazvitakura. Nokunyararwa kwayakaitwa nekugomera kwaari kuita anorapiswa nani? Ko kana vakanganisika zviri mukati wai vakanyarara asi nyaya takaripota. Right, pavakaenda kunoripota kumapurisa vakasvika vachiripota vachiti kudini? Vakaripota nyaya yekurohwa nekuti akaripota baba vakabvisa dhoketi ravo rekurohwa mwana akabvisa dhoketi rake rekurohwa vakanzi chakushedzai nanhasi vakamira vakanyara kudaro. Kamba yakaripotwa nyaya iyi mungaiziva here? Ichokwadi mukoma KB. Kudotito ndio kwakaitika nyaya. Right, ngatimbodzokera kumashure. Mwana asimudzwa pachechi mushure mekunge pane murume angaripo ane 40 years. Mwana asimudzwa kunzi iwe simuka. Vachibva vasanganiswa nemurume uyu. Zvikanzi ndakuda kuti urorwe nababa ava. Vakamira ava. Saka wakutoenda kupi?
kumba kwa baba ava zvakatora mazuva mangani kuti rora kana kuti mombe 4 idzo dzizoendeswa kwatezvara? mazuva akati hapana mbodarika kana 4 days baba. zvanga zvakutoitwa zvakutoshedzerwa ipapo kuti vabereke mombe dzakutouya ikoko. Mombe dzakabva kupi, kumukuru wekerekere kana kuti kumukwasha? Asi kana vakutaura kuti dzabva kumukwasha nekuti ndiye ari kuroora, asi maziviro avo vanoti munhu uyu anoshandira mukuru wekereke. Anoshandira mukuru wekereke. Alright. Musondosi handizivi kana kuti vamwe ivo vanoti vanomutora sagati. Sagati anogada mukuru wekereke. Saka pese panenge pane mukuru wekereke munhu uyu anenge aripo. Mwana aenda kumba kwemurume ndo kwaishungurudzwa. Kwaakazofona bheki zvakare kuti veduwe ndakamboramba iko zvinonzi ndiri kurohwa ndiri kushungurudzwa. Ende inzwe mukoma KB rimwe shoko rataurwa nemwana. Kwanza anotaura mashoko ekuti ina handina kumbokupfimba ini. Handina kumbokupfimba ini. Dai pasina chechi pamwe dai ndisina kumbokuwana. Saka handina rudo rukazara pauri. Right? Achiudza mwana. Saka murume akamanikidzwa nemukuru wechechi kuroora munhu wasingade. Kana mashoko akutaura chiti ini handina kumbokupfimba. Toita sekunonzi kereke ndo yakamanikidza mwana. Saka ndaiti inini dai ndawana nguva mukoma KB iri shoko rabva kumwanasikana haataimbiritorawo. Tisati tatora nhare mune nhamba dzematauriri vemapurisa province dzese. Makambokwanisa kusimudza foni here mukataura nemutauriri wemapurisa ari kumasendra? Yandakazama kufonera ikamba. But foni yacho yakaramba. Nanhasi kamba iyi ndiri kuifonera. Ndakatombofumira kuti dai ndaikwanisa kubata kana officer in charge. Ipapo dzimwe dzengoma officer in charge nyaya dzinenge asingadzizivi. Ndizvozvo nekuti vafana vari pasi nonga chimane basa officer in charge vanenge asingazivi. Kuti vari kuzviziva kuti kune dhoketi rakavhurwa nababa nemwana rave nemazuva risati raitwa zvinhu zvacho. Endi pane vanhu vari kuenda vachichidzirwa kuchichidzira baba ava kusvikira vawithdrawa. Right. Munhu ari pamusoro pemutemo. Chokwadi chocho. Mashoko ataurwa nababa Rutenda. Aiwa chokwadi chocho. Okay, regai tinzwe mumwe baba Isabhina kanhare yedu iri kuringa panapa paita munango. Ndachemombe yakadya huku chiri kuti kudini? Achina kumborebatsiriki mukoma KB. Inyaya yacho senge chiziviso yekuzivisa kuti kumondoro kunonzi kwamubaira. Kune mombe yekwa baba mukuru nekwa baba munene. One yekwa baba mukuru yakakwanisa kudya mombe kwa baba munene, huku kwa baba munene. Kutoruma mombe huku kutoisa muromo kusvika yamedza yese. Saka chandisina kuzokwanisa kupinda matare kuti pakaitika zvinhu izvi ukama achiudza umwe kuti hombe yako yasvika huku yangu. Ende vakaudzana zvechokwadi vakaziva ndo zvaitika, asi zvavakazoita kumberi ndo zvatisi kuziva kuti vakazoita zvipi. Asi chakashamisa vakaona kuti ndizvo here kuti mombe inodya huku. Hameno kana makambosangana nazo ikoko kwamunogara kuti mombe inodya huku kumedza yese huku yanga iri chii? Urongwere cheche nemambava nemakumbo chese chiri pahuku kana yange ine nhata nenhata dzayo. Mombe yacho ichiri penyu irikwezvi. Ende mombe dzinotamina nemukoma KB ndakataura zvakare kuti kuchiweshe vari kuchiweshe tibate izvezvi. Mombe yakapinda mumba manga makarera mwana ikatsika pamubhedhi ikasiya ndove imomo mumba semuchemo pakaipa. Tinotenda munoti kudini kone icho chiri kubvaka kumondoro kwamubaira. Tinotenda muri yeZimbabwe tsudzurai chimwe papa Isabel. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba dziri kuitika matima nawo senyika ino. Ndinoziva kuti munenge makachibata chimwe muri yeZimbabwe makachibata muri kumhanya nacho muri kuenda nacho chikonzero charemera dzinza. Paka lala pansi. Chekulala pansi chiri kuti tani mukoma KB nemuri yeZimbabwe. Pane murume aisevenzera muguta remubulawayo asi achibva kulala pansi. Good. Ndobva atenga motokari akagara nayo kwe3 weeks ari kubulawayo asati aenda achimirira off. Ndokudhiraivha motokari yake yerudzi rwewish. Good. Ndokuenda nayo kumusha makorokoto. Ndobva asvika manheru mapasi 6 pasi 7 yakaisawo malights maindicators kana kuti mahazards ichingwaya malights muviri wese.
vanhu vakapembera yeye vauya nemota ndobva vaenda kunorara vakamirira kuti mangwana mukuseni. Vachimuka mukuseni baba vakamuka vachipera simba, baba vachitanga kurutsa, vachiendeswa kuchipatara vana kudzoka vanga vatofa. Hey, volala panzi just like that nematambudziko vanga vatofa. Inzwai muri yeZimbabwe motokari ichibva yapakwa, pana baba munini vekune imwe imba vane mukadzi wavo anorwara nepfungwa. Baba munini zuva rakasikwa naMwari vaiwanikwa vari pamba pemurume uyu iye ari kubasa. Vachinzi baba munini namaiguru, baba munini namaiguru vari pamba apa. Vanhu vakatomboita mashoko, vanhu vakatomboita kufungira, but ninyawo kama azvina zvaishanda ndizvozvo. murume achibva afa. Baba munini ava vanodhiraivha, ndo vakatodhiraivha murume uyu kuenda naye kuchipatara, uyezve panhamo yake ndomotenge yakutoshanda ichidhiraivhwa nababa munini vanofungidzirwa kuti magariro nematambiro vanoita pamba vanodana nemukadzi wemufi, asi hakuna kagona kuzvitaura. Ndobva murume atorwa kubva kumochari, murume achibva avigwa. Munhu wandiri kutaura nezvake akasheka musi wa 17 March gore rino. Hey. Abva kudaro muri yeZimbabwe munhu uyu asati aitirwa nyaradzo. Baba munini vanga vakutoti 2 days kumba kwavo, 2 days kumba kwamukoma, kuti asi kunonzi tori barika revakadzi vavo. Kumba kwamukoma vaiita sei? Vachinorara ikoko. Denoro shiwiri pini fo kachiwemba kiminikasha. Hati. Chaka. Iri tifo. Hai. Toda kuti tarisali kana zvichitika kwamuri. Ndokubva murume uyu angatinu twake. Ndokubva avigwa zvikanzi mupfekedze sutu yake nebhutsu yake yaiti kana kufamba ndozvaanopfeka. Ndobva hanzi tai, ndobva hanzi bhachi racho nesheti yakanaka, ndokubva apfekedzwa nebhutsu yake ndobva avigwa. Avigwa mukoma. Hapana 2 weeks kubva zvaavigwa, ndokubva kwawanikwa pamba baba munini kwake kwakawanikwa tai yakafa yakavigwa baba yakadonha iri paruvanzi. Regai ndikubatei muromo. Trivers avigwa pachivanze kana kuti pamba baba munini. Ichokwadi pakawanikwa pane tai yanga yakapfeka mushakapu. Right. Hapana kuita 3 days vatomuka kuseni vari kutenderera paruvanzi, vari kuona padanda rimwe rakamira rinosukirwa maplates ranga rakavigwa naro baba rakaiswa pai rakangoturikwa so. Ende munhu aitanga kuona zvinhu izvi mukadzi wepamba apa. Baba vandiri kutaura baba munini vai madays akatanga kuitika zvinhu izvi vanga vabuda vane kumwe kwangaoneka basa kamwe kavaimbotenderera vari kwikoko zvaitika vasipo. Ende mukadzi wake anoziva even nehembe dzakaigwa kuti hembedzi chii. Right. Vachibvanze nevamwe vaudza vamwe zvikanzi no, hembedzi kana kuri kuti dziri kuiswa nemunhu imbotarisai kuseni pai pamunodziona pai kuti hapana here bhutsu yakadhinda. Yes. Inoratidza kuti chii. Hembe dzemushakabvu pane padzakatounganidzwa kumirira kuti dzichazogoviwa. Ndokubva vazoona bhutsu kuri kuseni dzitori kuti handiri kuseni muchimbopinda pamba paside pedoor pai panoti kana vanhu chida kupinda mba chida kubvisa bhutsu ndo pamunoisa bhutsu ndo pavakadziona dziri ipapo. Bhutsu zvakare dzakavigwa nechii mushakabvu ndo padziri ndo pakatanga kubuditsa zvinhu kuvanhu. Handi bhutsu yavari kuona yakadhinda kuseni bhutsu yavari kuona yakadhinda itori bhutsu tennis imwe yaipfekwa nababa vakafa, but bhutsu iyi havana kufa, havana kuvigwa nayo, iri kokumba vekukama chibva vaunganidzwa. Onai tai, onai bhachi, onai bhutsu isi. Sukanzi ine mukadzi weshe ndidzo bhutsu dzakafa dzakavigwa murume wangu idzi. Ndidzo idzi. Right, ari kuya nezvinhu zvindane bhutsu. Pari kuonekwa pakadhinda bhutsu tennis yababa vai yavaipfeka, asi sukanzi itarisei kuya kwakaita sei kwakachengetwa hembe dzemufi asi dzagwiva dzakasungwa ndokunotariswa tennis ichibva shaikwa, haisi kuwanikwa. Pfungwa dzavo zvikanzi saka aripo ari kuenda kunotora tennis muhembe dzemufi, atora tennis ndiye ari kuya achisa zvinhu izvi. Zvikanzi ndiye ari kutora zvinhu izvi kana aripo munhu
akatora tenesi mazvakaiswa mumba umu ari kuuya kuzosiya zvinhu panapa. Izvi ndio zvakava zvakavigwa bunizo zvakachererwa pasi. Wacho atora tenesi iyi ari kuzosiya zvinhu izvi panapa izvi azvitora kupi zvinhu zvakava ndio zvakachererwa nemunhu pasi izvi. Endi guva remushakabvu ranga rakavharika ende akavigirwa muyadhi make nokuti murume uyu muyadhi kaumuka ndo yakanga iri yadhi yevabereki vake. Vabereki vakafa ndiye akanzi sara nestendi muyadhi imomo ndo makavigwa baba vake. Guva rake rikavhaiswa pasaidi pani pababa vake. Guva rake harina kukanganisika ende risati rane 3 months ke risiri kutoonekwa. Murume achibva afonerwa uya ndobva auya panga aripo anga kuti 2 days uko ndobva auya zvikanzi baba munini niwe mukama wona zviri kuitika panapa izvi achizive zvakamira sei hembe dziri kuwanika panapa idzi toita sei. Anga nebhururu wake wakabva naye kubasa vakatouya vakatodhakwa mukoma kebi vakadhakwa vachipi zvipi zvamunotaurira panapa zvokuti munotiudza kuti hembe dzakachererwa munhu pasi apa dzinoka dziri pasi handidi kuitirwa mashiripiti iwawo panapa ndouraya vanhu. Mukoma wangu kana akafa murege azorore pete zvamuri kumuita izvo. Achisvika iye achibva ona kuti shuwa ndidzo hembe dzakafa dzakavigwa nemukoma idzi. Bhururu wake wakauya naye ndiye akatanga kubata bhutsu. Paakatora bhutsu atizivi ana kudziita sei but akagona kudzibvisa padhoo akabata bhutsu dzemukoma KB ndiye B pasi kudona. Zvandiri kutaura murwi weZimbabwe munhu akadona uyu haasi ukama hwevanhu ava. Akatora bhutsu akamirira bhuru wake ndokudona ndiye tasa ndiye kuchipatara ndiye zi achibva afa. Sarai hey zvikanzi guys chese pachiri achibatwe ngatifambei. Vafamba zvikanzi mufi akatsamwa ari kuti imba yangu yakatorwa kudhara akatora imba yangu ndiye akandiuraya. Wai makandiregerera ndakafa ndichidhaivhwa nemunhu aipinda mumba mangu. Apo bamunini ndio vakamhanyisa mukoma kuchipatara. Baba munini zvakare ndio vane pamba pari kumuka pane zvinhu zvikanzi sekusara kwakaita baba pangu ngaapfeke hembe dzangu. Kunyange dzandakaenda nadzo ngaadzipfeke. Pari kutaurwa nyaya iyi haizi kutaurwa nomubatsiri. Mubatsiri ari kuti pakati penyu ipapo ndoda kuti munhu 1 mhepo yemufi ibude. Mhepo yemufi ndio yabuda ichitaura zvinhu yaibuda panani mhepo yaibuda pane mumwe mwanasikana mwana wemurume iyeye wachari kuwana zvinhu zvimamba pake mwana wake ndiye akakubuda mhepo iyi larapai achinongedzera achiti iwewe bamunini vanga varipo kwanga ari kopikwa ndiye akadhakwa achishedzera kuti zvamuri kuita panapa izvi mwana wake musikana ane 12 years ndiye akakubuda mhepo idzi achinongedzera kuti iwewe munin'ina achiudza baba nguva yakakuti iwewe munin'ina iwe wakandiita izvi. So zvikanzi ngatifambei vari kutenderera pese pavari kufamba pari kuda nenyaya idzi but iko zvinozvo munhu akataura kwekupedzisira anoti iye tichaita simba rokuti zvinhu zvibviswe izvi zvoona kwazvinoiswa kubudikidza naSawira anove ndiye anokwanisa kuenda kunocherera zvakare zvinhu izvi paguva remunhu akafa nekuti zvinhu izvi zvakafa zvakavigwa munhu. Asi pane zvatichaita achabata zvinhu izvi ndiwo baba munina kunyange zvakagadzirwa mukoma KB zvane 4 days zvagadzirwa baba munina vari kuamba pana bhusisi. Muri kutaura kuti izvozvi hunyoro huno bachi pabodzi nansapato pamwe chete netai zviripo payadhi. Asi ari kunzi achatora zvinhu izvi wogamuchidza Sawira unocherera ndi baba munini wangu mubatsira kuti ndagadzira but baba munini vari kuramba kubata. Wai vari kuramba kubata pazvakabatana bhururu akabva afa bhururu wacho zvakare achiri kumochari asi daita sei asabigwa veukama vari kuti toda kuti mutiudziwe kuti hama yedu yakafa sei. Takatozonzwawo nemi kuti ndokwaari tasingaziti bhururu ariko kuzo. Baba Isabe vari kulala panzi kana makachibata chemuti paziva here pamba pari kuitika mashiripiti aya titumizire nkoni mafoto mapikicha yatai bhutsu pabodzi nabhashi panapa mukoma KB ye mumwe mukadzi aidhiraivha motokari achibva kuchitungwiza
achipinda mukati meguta reHarare achifamba nemwana wake. Ari murodhi ari mukati mekufamba sadhiraivha ndobva angoti ndabayiwa. Ati ndabayiwa mota kutobuda murodhi vana vane vabereki vane motokari. Vamwe vanoziva kubata kunyangwe asida kudhiraivha. Unozoyeka na mwana wako kutodhiraivha utadza kuziva kuti akazoiziva rini nokuti mudziyo uri pamba. Ndiye akatozobata motokari yakupinda musango ndokufambisa motokari. Ndokuzama zvavakazama kubatsirika kusvika mai vamaisa kuchipatara amai ndiye Sarai vachibva vafa. Nematambudziko Vafa kudari pachitungwiza veukama vakaungana toita sendi vachoga mubatsiri. Mubatsiri akachoga akati vedu wemaungana sehama imimi but munhu akaita zvinhu zvaasi kure. Taurai kuti chii chakaitika. Ndakuita zvandakuita zvisati zvaitika amai nyakubereka amai vemukadzi iyeye vachibva vati ndini zvangu ndakauraya mwana uyu. Makamuuraya zvakanzi anga akushaina anga akuchitora kuzvitapa munhu wepamusorosoro ini ndiri ndakamubereka. Amai hamusiri manga muchichengetwa neMwari zvakanzi akachinichengeta hongu but angada kuchita sekuranzi ari pamusorosoro anoenda pamusoro pangu sei ini ndiri ndakamubereka. Ichibva yapera nyaya yakadaro hapana zvimwe zvakaitwa but mubatsiri akanguya kudzoratidza kuti ndivo vakaita zvinhu izvi. Iri pachitungwiza pa dai paine nguva yechitungwiza tibatei gogo amai vemunhu amai vemwanasikana akafa uyu amai vake ndo vakazobuda kuti ndo ndini ndamudya. Ama musikamuchengeterwa amai ndini ndamuchengeta aindichengeta hongu but anga kuzviratidza senge munhu wepamusorosoro kana kuti ane mari yakawanda kunyangwe akaita mari pani pano ndiri pamusoro pangu. Amai just imagine veukama vari kuti kudini mushure mekunge gogo vabuda pachena vanoti kudi mamwe mashoko ndeapi chokwadi chavanzwa ndicho. iwo gogo avo vanogara kupi? Vanogara muchitungwiza arimo. Mwana uyu aitogara naamai vake aitogarawo imo muchitungwiza but vachivachengeta amai vake anga ane mhuri yake zvakaoma baba Isabel. Asaina neiko mwana chamamuwiraira chii? Vanoziva nyaya iyoyo yakaitika murodhi yechitungwiza iyi seke rodhi motokari ikabuda murodhi mwanasikana angoshedzera kuti ndabayiwa. Zvakaoma 5 minutes to 12. Eish ichokwadi muri yeZimbabwe ndiripo ndiri mukati mekufamba. Ndiye munhu ari kubva kunzvimbo reBhodha Mukumbura right. Asi nhasi marevero andoda kuiita ndoda kuisanganisa neHarare nokuti murume uyu akwanisa kusvika munzvimbo yeMbare aine vanhu verudzi kana sekuti family vari pamusika ndenze kwamato kunzenga vamwe vake. Murume uyu ndichibva pano nezuro ndakasiya ndati ndofunga ndiyo nyaya ndakachida kutaura nguva yandachida kutaura kapaka ndanga ndichizama pana pane foni tiri mukati mekusendera mameseji nehama dzemurume kuti mapapi maonana here mazuva awana here asi vabva Bhodha Mukumbura vese. chii chakaitika? Ndakataura nezuro kuti kune murume andobva Bhodha Mukumbura vange vachifanira kupinda mukati menzvimbo yeRusaka vachipisa. I feel it. Okay. Musi wa 1819 apo pane musangano wekereke weimwe nzvimbo. Achenzi unofanira kuti uye pano mushure pokuti vakamboenda ipapo yakabuditswa nyaya iyi kuti baba vangu ane mhiko dzavo dzeurombwa. Right. Vakaone vanasikana vanokwana kuita 3. Vanasikana vese ava vanga vakaudzwa kuti mutemo wepano kuti usarware usaite sei. Kana wafunga chimbuzi amupinde muchimbuzi munoenda pakati pemunda apa ndo pamunoitira. Yanyoroshe wei benefo vakachwemba kiminikasha. Tipeiwa mwenje pio. Tipeiwa mwenje pio. Tipeiwa mwenje pio. Pasipa nerima. Ya Yemeni wo. Waroe havana piro mumba. Iwe. Muri kuti Bhodha Mukumbura. Bhodha Mukumbura. Ndo kuna baba. Vakambosvika pane rimwe sowe. Riku Rusaka. Kurusaka. Yes. Vakaudzwa nyaya yavo. Zvikanzi mozodzoka musi wa 17 and 18 December. Apo pane ungano iripo. Okay. Yes. Right. Zvadaro po vakaudzwa mashoko ava. Baba avo vanga vasiri vega. Vange vane umwe ukama. Pakabuditswa nyaya iyi zvakabva zvajekesa veukama kuti ndo nyaya iri kuti kuvadza nayi. Vanasikana vandiri kutaura ava vakatofa. Vese vari 3. Vese vakatofa. Saka vanasikana vaienda kunoita chimbuzi pakati pemunda nguvayi paanzwira nyaya ndo panoita sekuti vakawandika zvinhu vanga vakutoita usiku vachiziva kuti hapana kumwe kwatinofanira kuti tiende kokapatwa namimba baba running stomach oita sei masnacks right rakacheka nyika right oita sei apo munda panenge pari pachekerere uyezve kana vachinge vaenda kunguva yavo kana vapukuta vaenda kunorasira panzvimbo ivo kuira kuti vana ava vanga vakatokuvadzwa zvakaguma zvisaitike kuvana ivavo chete
vapindira panzvimbo Daniel chichibva chairwa mabagirazi vari mukati mekutaura kuti aiwa tinofanira kuti zvimire zvakadaro ndobva vaita sei ndobva vanzomuyai vedzinza vachibva vazvinzwa vedzinza manje vanga vasisina kumirira nyaya yemusi wa18 17 and 18 achibva ati vakomana kundosvika 18 and 19 mwana ugononga adona hande baba ndikubatwa bhaiginya hatisi kurova munhu hatisi kukushungurudza iwe utori nevana vakafewa urwadziwa here zvika ndiorwadza zvikanzi handei yes ndokuuya amai kumagunde kumagunde amai kumagunde kumagunde jekesa msutu kumagunde jekesa msutu kumagunde kufambako right ibhaziro riri kushedzodza kasvika pakuita richinjwa magiya ijekesa msutuka vapinda pambari pamusika kungonya sekunonzi mwana wavo wechimbuzi kakakaka hachaoneki munhu atiza mwa saka izvi zvina nhasi vari kuti vasati vaita sei vamuona avamuona but shoko ravazogamuchira nderekuti bamagirasi vataura nevanhu vane hama idzi vachibva vanzi munhu wamuri kutsvaga andifonera achiti tiri kuya ikoko but ini hana kuziva kuti ari kundifonera ari ega atori nevamwe vatiza but kunoku kwacho haasati asvika so izvezvizvi ivo vari kutiwo takuchifambawo kuenda ikoko kwachiko chachifanira sei kuti tiende but mubvunzo wavo unoti iwo isusu tabva tese why aita zvokutitiza ende andito nevana vakafa kamurume atori nevana vakafa usei atitiza saka kufamba kwenguva muri yezimbabwe tichanzwa kuti asvika here kukana asvika vamwe vacho vasvika here kukana vasvika vese vaitirwa zvipi murume uyu hana foni here uyu wokutiza vamwe vasvika pambari musi ane foni haisi kuita foni afonera kwacho kwavari kuenda yabva yaita kubva zvaafonera ikoko yabva yadzimwa nehama dzake no communication veukama vaona nhamba dzani dzekuvanga vachienda vachitora kwandiri inini kuti kwakadekwa pakataura nyaya iyayi tisu vanhu vashona hamechi takatidayo pano atitisa hei vedare bhodha mukumbura baba vabva nehama vachienda kakumubatsiri vasvika pambare vachibva vapinda musilingi havasi kuoneka vatiza vapinda pai musilingi vapinda musilingi havasi kuoneka baba Isabel muri kuti mimi vana vababa avo vatatu vese vasikana vakashaya zvino hazvina kuperera kuvana zvakuenda ivo vana vavo vapera zvakuchitanga manje kune vamwe so vamwe vana vacho mukoma kepe ivo pachavo vanasikana ndivandotishedzera kuti ivo dzimwe dzenguva kana vakarara vanogona kutomuka ndizvo zvikupepuka zviya vachitori kumunda kwababa ava vachiita chimbuzi ikoko zvavasina kupurana ende havana kuita zvekuudzwa kunzi imimi kana makuda kuti zvakati endaiwo vari kuona kuti hazviite but vakuzviita vega saka zvapindira mufamily maishi hei zvapinda muvana vevamwe ya zvakaoma 0713938538 maybe mangwana panenge patone update kubvaka kumuri yekubhodha mukumbura yakatizwa nehama vachidaka kuenda vese kumubatsiri kuti vanzwe kuti vangabatsirikana sei